chitiko chinoshamisa chekuti kunyangwe nevanhu vari top officials muthe regime vachiona zvinhu zvakadai so aiwa vanozokufumuka kana kunyara zvinoita unotadza nyangwe kutofamba vanhu vakavatarisa. Sandamira mashoko ationa kuti vakomana pana pavauya vachifumura aiwa corruption iri kuitika muthe regime. Don't subscribe or like on the bell like tichipinda pahendo yeX toona kuti vanopostwa this picture mu-intensive care unit aiwa yemuhospital pobuda nyoka vachinzi this is an intensive care unit at Rusape General Hospital in Zimbabwe. Imagine being in intensive care in such an environment. This is what corrupt rule, incompetence and repression have done to Zimbabwe. One Land Cruiser bought by the government could fix this mess at this hospital. The government has thousands of Land Cruisers and similar cars, but this is the best we have under Mnangagwa's regime for healthcare. It is the best they can do. They just don't care. Tonakuti advocate Fadzema Ramudanyora achiti, every time I see the motorcade, it has a whole new fleet of cars. It is also getting longer because it has more vehicles. Unotoshaya kuti zviri kungofamba sei. We need new leaders. Ndomasvika tuna kuti vari kuvatira masvika achiti aiwa vakomana mukaona kuti nemotokari dziri luxurious dzinofamba nevakomana veZANU-PF mafambiro anoita vanga akambana mutungamiri wenyika. Pana pakunoonekwa kunzi the cost of one vehicle inokwanisa kutobvisa mesi yese iri muRusape hospital yamuri kuona intensive care unit. Muri kuona kuti hamuna kana mubhedha. Muri kuona kuti aiwa the situation haimboratidzi kuti muhospital. Ndonokwanisa kuti munenge mutori mumba kana kumamisha chaiko. Chitiko chinosiririsa vanhu chavari kuuya achikola for change vachiti the regime must learn its mistakes. Vauya vachigadzirisa noda kwokuti aiwa we do not deserve this. Mashoko ationa kuti vakomana vauya vachifaiwa tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda kumesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.